Yeah, anonzi J Wamuzi ambulance amaktari kuti munondizwa endozo amanaka watiko sando tasinyo ndiri teko tenora mas upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu shungu ndinadzo mai vangu kukuchengeta ndoda bereke vangu indondirambira homwe yangu ndokudaikani mai vangu mama ndikabvunga pandakatangira ndopandatotarisa nekwandiri kumanyira zvinhu zvangu hazvisi kundipambira shuvira maguta kuti dai handishanyira upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu ndazongokwanisa shuga nesauti mama kunozinhu zviri taiti nhamo yakanerowa zviri taiti ambulance amaktare wakandibata kunge skini taiti ndikaiona ichiuya nchaipa chifaiti masango matemafanikaonaiti zvazoita kuti ndiluzewo saiti upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu kwatiri kunoku Harare mama tiri kushanda hatimborare iyo inhamo yatisa pachipare tiri kushanda mama musaware tiri kushanda isusu tichingwavhangwavha zvinhu zvacho zviri kurambaramba mama vangu ndati ndinouya kumusha negosari ini ndinouya upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu upenyu wacho inorondo apa moyo macho muine bundu ndichafa zvangu neshungu